Maswera sei mhuri yeZimbabwe, zita ndiQueen Mtombeni. Kusangana zvakare pano pachirongwa. Tichikuzivisai madzibaba Kenani vanga vachinamatira paGolden Arrow kuCape Town vakasvudwa nepfuti vari paGwanza vachiprofita. Tine urombo madzibaba Kenani vanga vachibva kwaMurehwa. Tine urombo nekurasikirwa namadzibaba nemuprofita wedu. Asi kumhuri yekwamadzibaba tinongoti nematambudziko Mwari akunyaradzei. Vedu wezvakaoma kungoti mapostora haanzwisisi but hatikwanisi kuvapikisa. Maybe ndo zvinenge zvataura shoko raMwari, pamwe ndo zvinenge zvataurwa nababa Abrahama. Ameno, hatingavapikisi zvedu. Asi dai tiri vari vamwe vanzwisisa. Ndofunga mapostora akawanda ari kuurayiwa muno muSouth Africa, kunyanya maprofita. Vari kusvudwa, vari kupondwa. Last year pane vakafa vakawanda kuOlivine nenhau idzodzi dzemasowe dzechiprofita, nenhau dzokunamata mausiku. Saka asi hatina zvatinongoita, tinongoti zvimwe ndiMwari havo vatonga, ndo vaita kuda kwavo. Asi dai tangoitawo, pane shona inoti kudzivirira kunokunda kurapa. Saka zvaive nyore kuti dai taavoida kunamata usiku, zvekare ticherechedze nzvimbo yatinonamatira nekuti nyika yatiri haisi yedu, tingoriwo vatorwa. Saka hameno comment section kuti munoiona sei nyaya. Nyaradzwai panguva ino yekutambudzika. Madzibaba tongoti rest in peace. ndiMwari vaita kuda kwavo. Tinokutendai mese vanoshiya mavhidhiyo edu, vanolaika nekukomenda. Zvinotenda nesapoti netsigiro yamunotipa. Rambai makadaro. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndaendai.